Pane mapikicha aiburitswa afegi chivayo uyo arara neumwe murume nemusikana umwe chete. Mukomana ari kuti hakwanise kungorara oga nemusikana asi anotoda kubatsirwa navamwe. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Vari kuti ivo vanoda zve-group work nekuti one aiwa vanenge vanokundikana. Pavangoona nyaya yacho yazara mumastreets ichibva nekuZimceleb, vabva vangoya mukomana ndokuti guys, ndakuda kungovhura peji rangu randichange ndichikupai zvese zvebonde pasina kukundikana. Haana kuda kumboita shy away kana kutema kana kufunga kuzviuraya, asi vari kutonakirwa zvavo vachitoseka nenyaya yacho. Vamwe vari kuti vakomana vanozorara seiko nemusikana wani nguva imwe chete? Hakusi here kuratidza ungochani wakadaro? Unoona sei umwe mukomana akashama newakashama muchirara nemusikana wani? Vamwewo ndo vari kuti zvafamba zvakanaka nekuti musikana haana kuratidza fesi yake, anga akatsindikira akatarisa pasi. Vakomana umwe anga akabatwa nehope, umwe ndiye anga achitora pikicha. So girlfriend yaFegi ndo yaburitsa dzimwe nyaya dzacho, Fegi achibva azowedzera nekuburitsawo mapikicha acho. So anyora musikana akati, by the way, just to be clear, I am not the female mupicture iri. It's a photo I found in Mukomana's phone when I was still a crazy girlfriend that liked snooping around. I wouldn't post a photo of myself like that, and I'm sorry to the parties. I was selfish too when I acted out of anger and posted that photo. I never should have done that at all. So ndo mashoko ari kubva kumusikana, because the caption yacho yange yakanzi musanyeperwe pamalive kuti handina kumborara nevatatu. So guys, vamwe ndo vari kuti the plot twist is munhu aripo apo is another man wearing a wig, ndo saka avhara face yake. Ndo vamwe vari kuti nekuti vakomana ava havatyi kuti pabuda umwe pakanyorova iwe wosvika wopindawo pakanyorova, havatyi vakaita sei. Vamwewo ndo vari kuti muri kupasha dhaya basa guys, kutopasha dhaya basa. Imimi ukaona mukomana wako achiri kutombochitawo nemunhukadzi, aiwa zviri nani utomubikira doro, umutende nekuti achiri kutoita zvinhu zvakanaka. Kazhinji kacho muZimbabwe mune vanhu vakawanda vakazvivharira mumacloset asi vachiita mabasa erima, kunyanya iye kunzi kwaye mukomana A anorara nemukomana B, kana kuti mukomana A anorara nemusikana vachibatsirana, chii chakadaro. Ende vapedza ipapo vobva vatora mapikicha votonakirwa nazvo, votokudzai kutoti guys, togona kutongokupai zvakatowanda papeji racho. So vamwe ndo vari kuti musikana alikisa mapikicha aya ngaasungwe, but iye since vakomanawo vazoburitsawo yavo counter yekuti yezvo chizvionai kana mamusina kunyatsoona zvakanaka, nyaya yacho yabva yangoperera mumhepo, haina kuzomboholda any water. Vakomana vanonetsa mumastreets umo neforex trading, boys reswag, vanhu vari richi vachiratidza mari, but pfungwa dzavo guys aiwa dzangoratidzika kuti mari haina zvainokuitira. Kana uchikonewa kusema, mhuka chaidzo hadziiti zvekuti imwe ichiburuka imwe ichikwidza ipapo. Pane zvimwe zvatisingaitirwe nemari, so hatina chipo ichocho hauchipuwi nemari zvachose. I think mari inotoita kuti zvitodzimika, asi ivo vaifunga kuti maybe iswag. Asi musikana ari kuti iye vanhu vakawanda vanoona vanhu vari mumastreets vachiti ane mafollowers akawanda, mukomana ari rich, ane mari, mbinga, anodhiraivha chino, asi reality chaicho ndeyekuti kubackground vakomana ava vari kuita zvinhu zvinonyadzisa, zvinoshamisa, zvinotyisa, zvinosemesa. So musango blindwa nefame, musango blindwa nemari. Havazivi vese guys vari kuita an honest living. Vamwe vacho vari kutora mari kuchingochani chavari kuita, and since vari a small community iri kuzvivanza, itimu kunyanya rekunana Borode uko, timu rine mari ndo riri kunyanyisa kuita magame aya. Do leave your comments on what you think. Kuti kana vanhu vachinge vaita zvavanoita zvokudyana nabota, zvinozoita here kuti vatorane mapikicha? Kumapikicha anenge ari handiti maiita manakirwa mazorana mukaisana nemate,
Kukuzotora pikita ndokudii guys? Makuda kuti nyika yese izive here kuti mufaro wamuinawo wakapetwa. Since time immemorial vanhu vangu vachingoita zvebota, asi ma2000 achatisemesa, achationesa zvinorura zvinonzi kwai izvi ndo private. Aiwa kwavari itori gemu chaiyo.